Vadikani nyaya yehasha chikurura majasika ichi. Pane vamuri kufunga here kuti vangadai varipoti tandadzana nawo vambonzwa kuti hasha dzinopodzwa dziri kupodzeka here? Nyaya yatiri kukurukura panapa yehasha iri kufananawo nezvekwenyu here? Munharaunda yenyu, mumuri yenyu, kubasa kwenyu, munoziva kune vamwe vanhu vanotongonyenyeredzwa kuti zvinotoita sei. Ndiri kuuya kwamuri pastor, mumabasa imomo, mumusha muchi, kune zvakawanda zvinogona kuitika kamunhu asina kumboudzwa, nekuti vanhu vaakugara vakaziva kare kuti ava mukavaudza kuti kuri kunzi ngatiitei mudengu pabude mari, tinodenana nava. Ava mukavaudza kuti zviri kunzi zvakati zvinofambiswa sei? Vanhu iva vanosvikika sei? Vehasha vanosvikika sei? Vanhu vehasha vane nhamo imwe chete ichaitika kwavari. Nguva zhinji vanhu vanonge vachida kuti zvinhu zvifambe, saka vanhu vanombovasiya vofambisa nyaya, vozwa kuti kana tasvika pakati, nokuti vanhu vehasha vazhinji vane zvibinge futi mukazvitarisa. Ndiraiva vanhu vanoti zvadai, kana mukangoti tanga achifunga kuti iye watokwidza hasha dzake. Saka vazhinji vomumhuriwo ndoziva mazuva ano vanombofambisa ndima, vaona kuti nguva ndima yafamba, wozoti tanga tichitoti, iye paanozoda kuti ndika vanhu vafamba, nokuti vanhu vanofanirwa kuona kuti zvinhu zvatofamba pamusana pokuti wehasha uyu uchapesanisa ivo vanhu mumusha, vanhu vachapesana pamusana pake, nokuti uchaenda kuna nhingi achiti zvona zvinoita nhingi wazodai ina handikudzwi. And vanhu vehasha vazhinji vane kuda kukudzwa, kuda kututumara, kude mama ndine baba mukuru, ndinani. Takambotaura puna chimwe chinhano chokuti pachimwe chirongwa tichitaura zvana baba nana mai, zvinzi kana mai vakaita zvinhu ndisipo, kwatova kuda kutosimudza dzimwe hasha dzanga dziri kutaurwa nomudiwa wangu panapa kuti zvazvokuda kuti zvose zvofanirwa kuitwa neni, zvofanirwa kuitwa neni. Saka kazhinji kana uriko nehasha ndakutaura newe, uchasara pazvinhu nozozvinzwa zvaitika. Ndizvozvo mashoko makukutu chaiwo. Pasa vari kunyatsotaura kuti aiwa, iwe ukatanga musangano nevamwe haufambi. Saka vanombokusiya kana zvapera, iwe unenge wakutoti ko mari yacho ichabva kupi? Wotoudza kuti zvemari zvakapedzwa. Ko nhingi ndiani achazoita kunzi uyu akatosarudzwa kare, ko nhingi zvakazoda. Saka munosara muri ikoko muchingogwauta. Ndiri kuuya kwauri Memory. Tinoona muwanano dzedu ndinoda kuti timbotaura pachirudzi chedu. Tinoziva kuti mazuva ano nenyaya yekuti nyika yese yakunge dunhu rimwe chete, vamwe vanoroorwa nevarungu, vamwe vanoroorwa nemabatiya, saka izvo zvinotisiya nei? Ndoda kumbotanga ndatarisa upenyu hwedu sevanhu vatema vekuno kuZimbabwe, vekuno kuAfrica. Sei mumba umu muchiita kunge makundano kana vanhu vachinge varoorana, vanosumudzirana hasha? Baba ivava vasingatauri nemudzimai wavo kumba, mutonzwa kuti kubasa vanochema zvekutotora tishu kubvisa musodzi nekuseka. Mai ivava kumba vanongobhidhaira, munotonzwa kuti vanofara kwazvo kwavanoenda uko. Ndinotenda Dr. Chisamba. Dambudziko ratinaro takatarisa nyaya dzevanhu vari muwanano, kakudziro katiri kuita vana vedu. Mwana mukomana anokudzwa achinzi nyararai musiyamwa, nyararai samaita, munhu wemurume haachemi. Ndo zvaanoziva zvokuti munhu wemurume haachemi. Mwana mumwe chete yeye paakanga achienda kugrade 1 aita akadzoka achichema, waita sei? Ndarohwa naNorini. Ainzi unorohwa nemukadzi unopenga here iwe? Enda unodzorera. So takudza vana vedu nemhando iyoyo, tatomupa foundation yezvinhu zvaanogona kuzoshandisa kana achinge akura. Ndosaka maakuzona kuti taane dambudziko nevarume ivava vakura. Paakanga aine 7 years maimutauriwe nemunhu womukadzi, paive ne7 years taimuta iwo uri murume hauchemi, uri munhu wemurume hauchemi. Paazokura kuita murume mukuru, akuexercise zvatakamupa zviya, akuita zvatakamupa zviya kuti iwo hauchemi, haachemiwo zvechokwadi, harohwe nemukadzi. And saka dambudziko razopo nawo nderekuti iyewo paakuona vana vake ari kuvasimudza kana kuti ari kuvakudza, ari kuvarera nenzira imwe cheteyo, zvazoita kuti Norini uyu anofara kana achinge ari kunze, nekuti kunze ari kuonekwa vanhu vakainzana. Anogona kutaura asingajajiwe, anogona kutaura asingapikiswe, anogona kupa pfungwa dzake dzichionekwa. But kana mumba akakudzwa Norini uyu achinzi iwewe kuda kwako kuchave pasi pemurume wako, akaenda kukereke anonzi vakadzi zviise pasi pevarume venyu.
kana kukereke ikoko zvekare bvanzi vakadzinyararai mozoti mozorobvunza varume venyu makumba zvopa murume picture kana kuti mufananidzo wekuita kunge ndiye handizive kuti wekutanga kana kuti wekupedzisira. Saka dambudziko iroro raakubva raita kuti vana vese vana vazhinji vechiAfrica kana kuti varume vechitema havana respect kana kuti havana ruremekedzo nemwanasikana, havana ruremekedzo nemudzimai. Pfungwa dzemudzimai dzinouya kunge dzinosapota dzababa. Ndo dambudziko ratiinaro. Ndizvozvo mashoko makukutu imi munoiona kuseiko vadikani vateereri? Tinongoti hero jira kufuka kana kuwarira. Asi kana vanhu vachinge vari muwanano, tabata wanano nekuti imomo mumuwanano tiri kuona kakurambana kakawanda. Vanhu vachirambana zvamunotosvoda, zvamunotonyara kuti aheya, vachiburitsirana mashoko asiririwo anenge aine ukasha hwakanyanyisa. Saka mazvitsanangura zvakanaka kuti kana tiri muwanano dzedu, hongu tiri vabatsiri vakakwanira, baba varipo musoro wemba, asi tiri vanhu vari pachikero chimwe chete, vanobatsirana upenyu kuti hufambe zvakanaka. Ndiri kuya kwauri, unodziona sei hasha? Alright, ndoda kungotora papedzisirwa namemori achiti zvimwe zvacho zviri kubva kumashure shure kwatiri kubva. Ndoda kungozvitora sekuti tiri mudzimba nevana izvezvi, handiti zvisiri zvekuti wamuti usacheme kana usadini. Mwana akauyawo anokwanisa here kuisawo pfungwa dzake pane chimwe chinhu. Ndinonzwa vabereki vachiti handiudzire zvekuitwa nemwana ini, kwete mwana wandakabereka. Asi patiri kumuudza izvi mwana angava musikana angava mukomana, tiri kumuudza kuti munyika chero wazokura, kana uriwe mukuru ari panzvimbo, munhu wose aripo haana chaangareva, angava musikana angava mukomana. Mwana anogona kusvikoti ini iri bhegi ramanditengera handirifarire, handiti chero dai isusu tine maonero edu atoita sevabereki kuti aiwa bhegi iri ndoranga richikwana mari yedu, handiti. Asi kune mabvunzo atogona kuti kose usiri kurifarira nai mwanangu bhegi, bhegi iri nderekuti kuchikoro, bhegi riri mufashoni ndeiri rodai. Uri kumupa nguva yekutaurawo zvaanofunga. Mobvunzana kuti ko zvino dai tichionesana tozosvika pakumuti aiwa rawataura ndarinzwa, asi zvaitika pandasvika kusitoro mari yandanga ndinayo ndeiyi yanga isingakwani. Saka iwo kana wati harite, handizivi kuti mwanangu wotakura here mabhuku asiri mubhegi kana todini. Hauna kushandisa simba kutonga pamusoro penyaya iyi. Wamudzidzisaona iye kushandisa njere kufunga pamusoro penyaya iripo. Chero dai muri kuzosvika pekuti hatina kuwirirana, asi umwe nomwe awinza rutivi rwake. Umwe paanoenda anoenda achifunga pamusoro pemashoko emumwe, umwewo osara pano achifunga pamusoro pemashoko emumwe. Pamwe semubereki pandinozoona mari ndinotenga riya bhegi raanoda, iyewo anonzwisisa kuti mubereki wangu waibvepi panyaya yebhegi iri. Saka pamakudziro atiri kuita vana, tiri kushandisa here simba zvakanyanya, kana kuti tiri kuvapa nguva yekuti vabukire vagovawo vana baba vana mai mangwana vanogona kushandisawo simba ravo kutonga nyaya zvakanaka. Mashoko makukutu. Mufunge kudzidza hakumbofa kwakapera, zuva nezuva tine chatinodzidza chete. Vana vedu kunze kwekuti varemekedze vabereki vavo, vanotya. Ndosaka muchiona kuti iyo inyaya yehasha dzakanyanya iyi dzekusataura zvakanaka nevana. Munotozonzwa kuti mwana wenyu ane pamiri pauda kutosunungukwa, munenge maakutozvinzwa kumaraini, asi mese nababa muripo, mwana haagoni kutaura. Munotozwa mumwe mwana anogara neurwere hwekuti kana maenda kwachiremba munotozwa kuti mwana uyu urwere uhu hwakomba, angadai akauya kuno gore rakapera. Kana gore rakapera pamberi apo tingadai takagadzira zvakati. Vana havachaziva zvino kuti kana ndikavaudza kuti ndiri kurwara handitukwe here, ndikataura kuti nhasi handisi kunzwa zvakanaka handitukwe here, ndikataura china handitukwe here. Pataurwa pano kuti tese ngatipodzei hasha dzedu kana tasvika pakukurukura nemhuri. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.